tichida kugamuchira zvakare pano pa channel yenyu, channel yamunofarira pamusha wenyu pa Saint TV. Handiti ehe ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Ehe muina the only Zimbabwean uncle. Nasi tiri kuno kumusha we Epworth. Kuepwethi kudombora mwari uko kwataenda kumbonoona muzukuru wangu anonzi iye Whisper Chitauro pamwe chete na baba vake vanova mukoma wa baba vake handiti vekumuzvara. Ndofunga muchiruzwa the story of Whisper Chitauro uye atasangana naye muHarare Gardens. Handiti ehe aiwa tinofara nhasi tine vabereki toda kuti timbonzwawo kutiwo zviri kudii kusaidi kwavo. Ehe, magadi zvenyu, baba namai Chitauro. Tiripo hedu magadiwo. Aiwa tinofara, tichida kukutendai nekutiwanisa mukana wekuti tinge tiri tinouya tichigara pasi tichitaura nemi pazuva ranhasi. Tinofara kuti makazotibata, makaonawo tatora mwanakomana mukusangana kwatakaitawo naye. Muchida kuzi mungadawo here kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti chii chakanatsoitika. Pa chakazopesera chaita kuti mukomana ange ari anogara murodi. Ya, chiyakaitika inini ndiri bamukuru wa Whisper. Alright. Ndiri mutwin wa baba vake saka panguva yakashaika baba vake enda ndisipo na ndiri kuMozambique. Alright. Saka pandakazodzokawo ndakazounzwa unzi Whisper ari kuoneka pa TV angagara mustreet zvinhu zvacho. Handizo ziva kuti akama chii chakaitika kuti ange achizoenda ku street because avo isisi wacho tingoriwo vaviri saka papa sina anogona kuchengetedza kana ku alright makangozvarwa muri vaviri na baba na alright vabereki saka vabereki hapa sina vakaparara vese. So imimi ndimi mega mubereki anga ari toripo kuti ange ari anodi anochengeta mwana ofuchi manga musipo pa time yakashaika baba wake. Ndandi story po. Shame. Ndinototenda ve Saint. Ndiyo andakanzwa ndo vakazomutora kubva ni vavanoshanda nawo ndo vakazomutora kubva mu street. Vakanomuchengeta kwavaimuchengetera kusvika ndizo kwanisa kubatana navo kusvika ndizo kwanisa kumuona oshwa. Ari munhu womushini kuti na kana unhu hwake hukutaridza kuti munhu akudzoka pfungwa dzake kuenda ku kutoitawo semwana kutoitawo munhu kwaye nokuti upenyu hwavanga vakurarama munzira musiti hawakaoma. Saka amai tichida kukubvunzai ndimi mumai vemunhu muri kunzwawo sei nemukomana uyo akamborarama ari murodhi musipo iye zvino wamuri kuona kuti adzoka kumba. Hai, ndinototenda nechirongwa ichochi vakamubatsira. Ndinonzwa kufara zvakanyanya nokuti nemanzuro atakaita kune vakatanga kumuona patv zvaisiririsa vaita kuti zvaisiririsa. Saka ndinotenda nekuya hake kwaakaita tichakugara naye pana munhu achinja handisati ndaona chakaipa paari. Saka ndinotendawo mwari naizvozvo. Aiwa tino makamubatsira chaizvo. Aiwa tinotenda kana ave munhu because vakomana vachona vamwe vachona vanogona kutadza futi kunodi kunogara zvakanaka kumba. So zvamuri kutoconfirmawo samai kuti ari kuchengeteka samai nababa. Aiwa tinotenda tinotenda kana zvakadaro. Ndinaye mukomana ndinaye mukomana wenyu wamunofarira ndi Whisper Chitauro. Handiti ehe Whisper zviri kudi? Zviri right isingaiti. Handiti beta. So uri kunzwa sei kuti shuwa mubereki akauya akakutsvaga mushure mekunge vanzwa kuti zvoni iwewe wakanga wagara murodhi ende vakauya vakakutsvaga vakavhura maoko maviri pamwe na pamwe namai. Uri kunzwa sei? Ndiri kunzwa kufara zvisingaiti neizvozvo ngokuti ndingoda kutendawo Mwari akaita kuti ndigosangana zvekare nevabereki vangu kunge ndanga ndarasikirwa namwari. Ndoda kutenda Mwari naizvozvo nevanhu vaindibatsirawo ndoda kuvatenda zvakare. Dai pasina ivo ndanga ndisingachasangana nevabereki vangu futi. Saka ndoda kutenda Mwari akaita kuti kusangana nevabereki
Yeah. I wonder if I'm looking for Zinzwira. Mkomana Simba. Mkomana Aita Kunonzi Kuputika. Go and check pa first pinned comment. Kana usina kumiwona nyayacho kwa yaka tangira. Mamano kunonzo. Shamsika uti chichiru kuitika. First pinned comment. Unonona nyayacho na zizi. Aywa, chida kutenda yi babana maichitau. Ne kuda kugamchira kwa maita mkomana uyu. Pa kuti aywa mwanako mananga karasika. Chidzoka zvako kupi? Chidzoka kumba tinoda kutenda. Ndisinototenda nebasa guru ramakabata rekutora mukomana kwairaramira ari mugwagwa. Kuti adzoke iko zvino tinofara kuti tanaye mukomana takurarama naye. Ayo tiri kurarama zvakanaka, pfurirai mberi nebasa renyu rakanaka rekubatsira vakomana ivava vazhinji varimo mugwagwa imomo. Inderai mberi muchivabatsira muchiita kuti vadzoke vadzokedzane vave vanhu chaivo vanorarama muvanhu. Tinotenda nebasa renyu ramubata. Aiwa tinotenda, tinotenda chose. Aiwa tichida kutenda iyi mhuri yeSaint TV nebasa renyu ramunobata rekushandira upenyu hwevamwe. Aiwa nekuda kwerudo rwenyu runoshamisa. Ehe, kana kune vanoda kutibata, namba ndodziri pascreen idzo munogona kutifonera. Tinge tiri tinobatsirana pamatambudziko akasiyana siyana. So from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, parizvino ndoti chi? Mark, love.